Ndafara zvizhinji vateereri kuti tinge tiri tose. Ndichipambiri yose kumuridzi wenguva Jehovha. Ndiye atitendera kuti tinge tiri vapenyu kuti titaure nezvenhoroondo dzemavambo nekwakananga super generation. Maringe nemumhanzi mazvita zvakanaka. Aiwa, tichapfuurira mberi kuburikidza nerutsigiro rwenyu. Ndafara zvikuru. Waenda mugomari baba tongo, thank you so much. Tongo gara munemo wechikwati super generation. Ndakuitika panapa vatiri ndezvekuti ndakungoita round of the show, ndangorova dzimwe dzimbo dzavo dzatisina kukwanisa kuridza. Pandanga tiri kufamba navo vari live on air, ndapo tichibva takupedzisa maalbum acho mukunzwa kudhaiwa pata kuda kubaza. Kambokandatora kanonzwa chemanei makadiko zvenyu kwesekeswa muri zvirongwa kuti pasina nyuji kubunzirai vaimbi veZimbabwe live and clear and direct from Zimbabwe. Show up for my customer.
kuti andife ndakataura newe kana kuti andife ndakazokutsvagira chakati kana kuti andife ndakakupa mari hanzi mazwi anotaurwa nemunhu ane dzisina kukwana neva seineva gamba kana nzwa chemanei papa tongo super generation ndiwana ndikukurukura nawo life from zimbabwe pagoimura c chirongwa kuti pasina nyo chikukunzirai vaimbi vezimbabwe live and direct from zimbabwe nyakuti aiwa chirega ndimbokokotedza naika twasara twasara tosina kupinda pachirongwa kana ndikubatana nawo live nyakuti ndinokungurudza kuti nguva dzacho dzisvike patombobve awa makadii zenyu pavfm live mafaro singawanisingatazene tamba nendijairane kusangozivana chete mumanzi ezimbabwe kwavana vezimbabwe nekuti uya zimbabwe nzi mafari chete promotions kuda kuedza kuzumudza vaimbe zimbabwe sekandipinde pakamba kanonzira mangwana zobaobamuzame super generation wakatungamirwa napapa tongo tongo gara munemo vari kutibata thank you very much for choosing vfm live visions fm zuva rakacheka nyika kunze kuri katakata nezuva